Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZimFacebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe messages kune avo vanenge vachida kundifollowa kuFacebook. Linki ndichaisa comment section so that you can follow me on Facebook. Ndine nyaya dzandakaposta paweekend apa dzakati one day kune avo vanofarira kuverenga maconfessions, tichibatsira vanhu zvekare kuFacebook because vamwe vanosenda mamessages avo kuFacebook vanenge vasina data rekupindawo paYouTube. Saka ndinokumbira kuti munge muchindifollowa zvekare so that tinge tichikwanisa kubatsira vanhu vakawanda. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatsirai zvinoitika munyika zvinotyisa. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 53 years ekuberekwa. Nyaya iyi payakaitika mainge muri mugore ra2004. Ipapo ndainge ndichangobvawo mukuwanikwa, ndainge ndava nemwana wangu 1. Saka upenyu hwangu hwose ndainge ndakangokurirawo kumaruzevha. Murume wangu basa raainge achiitawo basa rekugadzira motikari muHarare. Saka aiti akashanda then obva achizouya kumusha. Saka mushure mekunge vabereki vake vashayika ndipo paakabva achizoti ainge ava kusada kuti ndirambe ndakagara kumusha. Akabva achizotsvaka vakomana vainge vava kutifudzira mombe zvekare nekuchengeta musha. Ndopaakabva achizoti ainge oda kuti ndinge ndichiuya kuHarare. Ndakabva ndachizouya muHarare ndikatanga kugara nemurume wangu. Ndainge ndisina kuziva kuti murume wangu aiva nerimwe dzvinyu rake iro raainge ainaro nemupurwa zvekare. Saka mupurwa uyu ndiwo waikonzeresa maaccident. Zvaiita murume wangu ndezvekudai, aiti paya akaona kuti macustomers anenge ava mashoma, aibuda obva aenda muna Beatrice Road, then aibva achizoradzika mupurwa wake. Asi pairadzika mupurwa iwoyo rinenge ringori bhandi, aiva nebhandi rake rainge riri rebrown. Obva aradzika mupurwa pakati perodhi, then tobva tatombodhiraivha motikari yedu zvekuti motikari dzimwe dzinenge dzichifamba dzinenge dzichitodarika dzichitotsika bhandi iroro. Izvi aizviita usiku kana kuma 9 PM ndopataienda muna Beatrice Road tobva taisa bhandi pakati perodhi. Motikari idzo dzinenge dzatsika bhandi, pane motikari dzinenge dzatsika bhandi, kana kuri kunziwo Mwari wako anenge asina kukuchengetedza kana kuti midzimbo yako kana isina kusimba, waikwanisa kuzoita accident. But waisaita accident musi iwoyo, waikwanisa kuzoita accident even after gore chairo, nekuda kwekuti unenge wakatsika bhandi wainoita accident nemotikari iyoyo, zvekuti kune vamwe vanhu avo vaizoita maaccident nemotikari dzavanenge vachidhiraivha pavakatsika bhandi, vamwe vacho dzinenge dzitori motikari dzekubasa, vamwe vanenge vakatokumbira motikari. Musi waanofanira kuti ange achifa, muridzi wemotikari anokwanisa kungotuma uyo anenge achifanira kuti ange achizoshandiswa nemurume wangu mushure mekunge afa, obva amutuma nemotikari iyoyo kuti enda kwakati. Aizoti kana aenda ikoko kwaanenge aenda ndipo paanobva achizoita accident nemotikari iyoyo iyo yaainge achidhiraivha musi waakatsika bhandi. Saka izvi ndichizozviziva mukoma, nerimwe zuva ndakaenda kubasa kwemurume wangu because ainge asingabati phone. Ndikati zvimwe kuda ane umwe mukadzi waari kudanana naye. Saka ndakati ndaenda kubasa kwake, wainge uri usiku, ndikasvika asipo, ndikati ndavabata baba ava, obvious fane girlfriend izvo. Ainge aenda kunotowa motikari yeumwewo ainge amufonera. Saka ndakati ndakagara muofisi, mukoma ndakaona chimwe chishamiso chakandishamisa zvekuti murume paainge achiramba, ndakati manje ndava kutoenda kana kun'anga ndinozvibvunzira ndega kuti chii chandaona, because ndakaona nyoka yainge iri cobra. Cobra iyi mukoma yainge iri kumadziro, ende pacho payainge yakanamira iri kumadziro
painge pakatopendewa ende madziro acho ainge ari very smooth zvekuti nyoka haingambokwiri panhu pakadaro. Nyoka iyoyo yakashanduka mukoma, ndakaitarisa payakanodonhera pasi kuti kwatara ndopandakaona kuti yakashanduka ndokubva wachizova mupurwa wakachinja. Ndakautarisa then ndokubva wachizonyangarika. Saka murume wangu paakangozviziva kuti pane zvandainge ndaona ndopaakazonditi handichazokuudza tava kumba. Takazoti tabva pagaraji tava kumba ndopaakabva achizoburitsa rimwe box iri rainge riri trunk. Matrunk aya anoshandiswa nevana vanoenda kuboarding school. Ainge akatenga trunk rake ndomaigara zvinhu zvake zveurombwa imomo. Akabva achizondiratidza akanditi uri kuona mupurwa uyu ndiwo unotipa mari. Saka chainge chakangoita chinhu chakagadzirwa so but chakaiswa mazimvere chakaita chimudhori asi chiri chimupurwa, then nedzvinyu zvekare rainge riine mazimvere nezvuma. Akati iri dzvinyu iri ndo rinondichengetedza nekunditsvakira macustomers kuti kana uine mari motikari yako inokwanisa kungostaka uri padhuze nepanenge paine garaji remurume wangu, zvekuti mumwoyo mako unototi asi Mwari vakanaka, dai kwanga kuri kunzi motikari yangu yazofa ndiri kure nana makanika ndanga ndichazoita sei. Izvo dzvinyu iroro ndo rinenge ratoita kuti motikari yako inge ichitostaka maybe 1 km or less than 1 km padhuze nepagaraji. Ende murume wangu anenge achitozviziva kutoti motikari yako yatostaka, otoenda obva achizototaura nemunhu iyeye, obva amubvunza kuti kochi, obva atotanga kutogadzira motikari iyoyo. Saka ndokuita kwakaita murume wangu mari kuzosvika achizondiudza. Saka patainge tiri kumusha mukoma kwaiva nezvimwe zvinhu zvakawanda zvainge zvichiitika pagore nepagore. Murume wangu aiuya nehwai iyo yaaibva nayo muno muHarare ouya nayo kumusha. Hwai iyi mukoma taiidya zuva iroro rainenge yaurawa ndopataitodya ende taita sekunge vanhu vagarwa nemashavi anoda kudya nyama, kuita nhomba nenyama. Apa taigara tichingouraya mbudzi because vamwe nevangu navatezvara vaiva nezvipfuwo zvakawanda, asi murume wangu aiti akauya negwai rake aiti kana akariuraya aiwanzokuti musi waanenge auya iwoyo aitoriuraya, kunyange akanzi asvika kumba huri usiku aiuraya gwai rake usiku, then tobva tatotanga kutogocha. Kunyange akanzi asvika pamba na8 pm ainge asingazodarikidzi hake 8. Kubva na8 kusvika vanhu vachizonorara, dzimwe nguva taizonorara kuma1 tichingogocha nyama tichidya chete. Mangwana acho makuseni maiti mukamuka maisawana kana bhonzo zvaro rinoratidza kuti munenge makaita braai the previous night. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvandaingoona hangu ndichiona kuti zvainge zvisiri normal zvaiitwa nemurume wangu. So I discovered kuti paya panonzi panofiwa most of the times mufunge zvenyu mukoma vanhu ivavo vanenge vatoita zvekutochekereswa. Murume wangu akazounza maproblems because vanhu vose ivavo avo vaifa nemaaccident, guess what, mweya yavo inoramba ichingotenderera mudzinza. Vangu vana hangu ndakaita zvinoita kuti vange vachizova vana vakachengetedzeka. Vangu vana ndivo vega vakakwanisa kuenda kumayunivhesiti nekuti kudzinza kwemurume wangu mwana anoti kana akapasa ingava iri grade 7 by the time paanosvika form 4 either anenge amitisiwa kana kuti anongotanga kungopenga kana kungoti anongosangana neurwere so that asakwanisa kuzonyora form 4 yake zvotovharana otoregedza kutoenda form 5 form 6. Saka vangu vana ndakakwanisa kuzovadzivirirawo. Isecret yanguwo iyo pane zvatakazoita nemurume kuti vana vedu vasazotevererwa nemweya yevanhu vakafa. Komanashe munhu kana akanzi anenge afa chinongofa mutumbi uyu, but mweya hakuna kwaunoenda because pamba pangu tisati tazobetserwa nemunhu akatibetsera waikwanisa kutoti wakatogara kana uchitodya ukatarisa mundiro waitona kutoti kuzvandiri kudya raisi ingawani zvaratopera nekuti unenge uchidya
raisi raunenge uchidya nezvipoko. Kana riri sadza, murume wangu kana zvakakwidza aitoti nhasi bikai nepoto size yakati, because nhasi takawanda ka, ende waitonzwa zvinhu zvichitotaura zvekuti kana watopakura, kana ukapakurira vana ringava riri zimukonde resadza rekuti rinofanira kuti ringe richidyiwa kana kuti nevarume 10, but uchiona mwana achitopedza zimukonde iroro nesadza. Taiti kana tobika dzingava dziri huku, taiti kana tikaslota huku 3 kana kuti 4 taidzidya tose in one day. Saka sezvo isusu tainge tava mazviri, taitonzwisisa kuti kana totenga chikafu tinotenga chikafu chinenge chakawanda sei. Now imagine kuti anenge ari umwe munhu apa uri kurarama uri munhamo, apa vanhu ava vakafa vachiuya vachizodya newe chikafu. Ndipo paya pekuti unongozviudza kuti ndiri munhu anongoshandira kudya chete, because mhuri yako inenge yakakura, because murume wangu ane dzimwe hama dzekuti dzinotogara nemweya yevanhu vakafa vanotosvika kana kuma10 kuma11, asi munhu asingatozvizivi kuti mumba mangu ndiri kutochengeta vanhu vakafa. Ndine vamwe vatete vangu avo ndichangoti vari kuDurban. Tete ivavo nemurume wavo, munoziva vanhu vanonzi havana chavanoita neupenyu, because kwavari kuDurban ikoko vagere mumukuku mavo mavanogara imomo, but vanotogara nevamwe varume 3 nevamwe vakadzi 2. Saka vakadzi ava vari 2. Saka kana votenga chikafu vanotenga chevanhu 7. Then kumusha vatete vangu vane vana 4 vavainavo, saka vanenge vaine imwe mhuri. Apa vana ava pamba pavagere vagere zvekare nevashandi, ende pamba ipapo panenge paine mweya yevafi. Zvinoreva kuti mhuri yavo yose kukura kwayakaita vanenge vaine vanhu vavari kuriritira, nepei dzavo dzavari kushandira shoma. KuSouth Africa vane vanhu vanosvika kuma25 pamwedzi woga woga, zvekuti munhu ari kurarama ari musituation yakadaro anobvumirana neni kuti mwedzi wacho uchinopera, kunyange akada kuita bhajeti riya zvinonzi ukaita bhajeti mari dzako dzinobhalansa, anenge achiona kuti pamari yacho yandakalkuleta ndiri kusara ndisina kana zuda chairo. Kunyange ukati ndoda kubvisa chakati, but unoona kuti hazviiti. Kunyange ukati ndoda kubvisa chakati, zvose zvaunenge uchifanira kuti unge uchiita mwedzi iwoyo zvinenge zvakakosha. Ndo zvinoratidza kuti unenge uine vanhu vanenge vakakugadzira so that unge uchizopota uchifidha zvinhu zvavo. Vanhu vari kurarama vari musituation yakadaro vanokwanisa kubvumirana neni mukoma Nashi. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzerwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Point yavo iyo maionawo sei? Point yavo yavataura yekuti hanzi kana uri kurarama mazviri, unoti kana ukapiwa mari yako yepay unyatsokuita bhajeti yako, onyora mabills ako, oona kuti hazvisi kana kumbobhalansa, then ukada kubvisa ichi unoona kuti hazviite, ukada kubvisa ichi unoona kuti hazviite. Hanzi unenge uchiita sekunge munhu akasungwa mbira dzakondo, kuti haukwanisi kana kuita any movement, hausisina freedom. Ndo zvavakataura, hanzi unenge usisina freedom pamafinances ako, wakasungwa kuti shwe, there is no way you can go, asi kungoramba uchingoshandira vanhu ivavo vakafa. Dai Mwari vatinzwera tsitsi, haungati uchishanda then at the end of the day ova munhu wekuti ukatenga chikafu onzi paunobika ipapo unenge uchidya nemunhu akafa. No, that is not supposed to happen. Dai Mwari vatiwanira nyasha. Kana kuri kunzi uri kuraramawo uri mazviri, you can come to my inbox and you share with me your own side of the story. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndine nyaya iyo yandakawandisa kubva kunyangwe kumapurisa chaiko. Ndainge ndichiitawo basa rekuvaka, saka ndainge ndine umwe mukomana uyo wandaishanda naye. Takabva tachizoenda kune rimwe village. Taenda kuvillage ikoko mukomana uyu akabva achizotanga kudanana nemukadzi wandainge ndichidanana naye. Muvillage imomo ndiye ainge akanaka kudarika vamwe vakadzi vose.
saka I then discovered kuti mukomana wandaishanda naye iye ainge ava kupota achienda achinorara kumba kwemukadzi iyeye. Zvakandirwadza. Takazoti tadzoka kulocation kwatainge tichigara, mukomana uyu ndaizviziva kuti aiva negrudge remamwe maSouth Africans awo ainge akambonetsana nawo mushure mekunge abatwa aine mukadzi umwe muchinda. Saka muchinda iyeye ainge akangoita nyaupe, saka aingomutorera advantage. Saka ndakabva ndachizoenda kumba kwake ndikanotaura naye, ndikabva ndati Thomas, not his real name, ane mari yakawanda ende nhasi ari kuenda kunonwira kubhawa rekwakati. Saka ndoda kuti munge muchizomukuvadza, ndinokwanisa kukupa mari, tsvaka vamwe vanhu then motanga kunetsana naye. Mukomana acho ndakabva ndachizoti kuna Thomas, mukomana wandaishanda naye, kuda kuti tinge tichienda kunonwira kubhawa rekwakati nhasi. Saka akachizobvuma ndokubva tachizoenda kuya. Ndakabva ndachizotenga inonzi paupele, munoiziva, kana kuine vanonwa doro vanoiziva. Saka paupele iyi zvainoita unoti kana ukainwa doro iroro rinokupedza simba mumabhonzo umu ende unokasika wadhakwa. Ndo doro randakamutengera iroro. Saka paya pakunonwa inini ndaingokisa water glass chete, then ndobva ndamupa iwo vati du. Saka pandakaona kuti munhu ainge apera zvino nekudhakwa, ndo pandakabva ndachizooneka, ndikabva ndaenda ndikanotipira zvivakomana zviya kuti mhuka yedu ndainge ndaita kuisa chainge changosara chete yainge iri nyaya yekuti vange vachitanga kunetsana naye. Saka iye aizviidza munhu anogona kurwa chaizvo. Ndokusaka ndakatanga ndakamunwisa doro randinoziva kuti raikwanisa kuzomupedza simba. Akabva achizotanga kunetsana nezvikomana zviya maSouth African, zvikabva zvachizomuwira. By then ndainge ndatodzokapo pabhawa paya hwainge hwava usiku. Akabva achizonobayiwa nescrewdrive. Screwdrive iyoyo mukomana ashe yakatotorwa mumotikari mangu nezvivakomana zviya. I realized it later on pandainge ndadzokera kokubhawa. Munhu ainge atofa, ndo pandakaona screwdrive iri pafloor. Ndikati screwdrive iyi ndeyangu kai, kana kuri kunzi ikazoonekwa nemapurisa ndinokwanisa kuzopinda bhizi. Ndakabva ndachizonhonga screwdrive iya ndichinyazotarisa ndichiona kuti hakuna kana akambondiona. Ndakaita zvinhu zvangu pasina kana munhu akatombosuspekta. Saka mapurisa akazouya, mutumbi ukatorwa akaendwa naye pavakomana vaya avo vaainge akarwa navo. Wani wacho ndiye akazobatwa. Akati abatwa akabva achizotaura kwainge kuine vamwe vake. Saka ndichibvapo pabhawa ndakabva ndachizoenda kumba kweumwe muprofita, ndiye wandakaudza zvose izvo zvakaitika, mafambiro akaita nyaya, uye zvikari ndainge ndiine screwdrive yainge yakazara neropa kubva kumubato wayo, raingova ropa roga roga, plus pandakaiisa mune chimwe chipepa bag ichocho chainge chatozarawo neropa, because ndakaita zvekupfeka chipepa bag ndisingade kubata ropa rake direct. Saka pandakati ndichinonotora screwdrive iya, ndipo pandakabva ndachizonobata zvikari neropa ndichita sekunge ndinochera ropa rake. Saka ndakabva ndachizovaburitsira screwdrive, vakabva vanditi ndainge ndatokanganisa zvandainge ndaita, zvinoreva kuti ngozi kana yomuka mweya wake waizoronda inini, because ndainge ndabata ropa rake. Ndikati zvino ndoita sei? Vakanditi painge pasina yekutamba, ndaitofanira kutoti ndinge ndichitotanga ndatonwa ropa rake. Takabva tachizodzokerako kubhawa kuya kwazvainge zvaitikira. Ipapo vakatokurura gemenzi ravo tikaenda kubhawa. Takangotsvaka pekungomira, vainge vakabata muchinjiko wavo vakahwandisa nejaketi iro ravainge vakaupfekedza naro, ndokubva vanongedzera apo paainge abayirwa nescrewdrive, ndokubva vatanga kuita munamato. Vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichinanzva pepa bag riya rainge rakazara neropa, uye zvekare ndaifanira kuti ndinge ndichizonanzva nescrewdrive kusvika yachena. Ndakananzva bepa riya uye zvekare ndikananzva nescrewdrive. Tikabva tachizodzokera kumba, vakatora mazai nemukaka, vakanditi ndaifanira kuti ndige ndichigeza nazvo. After that mangwana acho makuseni vakanditi ndige ndichitsvaka kamwana kadiki. Paiva nevamwe amai muZimbabwe vaindifarira, vaingovawo munhu anongotamburawo chiri chigono chemulocation, asi vari vekuZimbabwe. Ndakaenda ndikadarika nepamba pavo, ndikatora mwana wavo, ndikati ndainge ndichida kuenda kunovatengera
zvokudya kuspaza shop because aingovawo munhu anozvitamburira vachitopemawo pamarobhoti. Ndakabva ndachizoenda nemwana iyeye kumba kwevanhu vainge vachindibatsira, saka mwana uyu ndiye akazondigezesa. Like panourawa munhu kana usingadi kutevererwa nemweya wengozi unofanira kuti unge uchizogezeswa nemazai nemikaka. Ndapedza ndopa ndikabva ndachizoenda ndikanomudzosera kuna amai vake ndikamupa 100 rand, ndikabva ndachizomuti yainge ingori mari yandainge ndamupa, asi ndakamushandisa mwana iyeye. Saka ndiko kuzvigeza kwandakaita mukoma. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna zvakangoma hazvo vedu kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura nawo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things they do happen in this world. Zvimwe zvacho zvinotyisa zvinoitwa nevanhu mukurarama. Asi let us try to speak with our brother mucomment section. Hanzi I regret zvinhu zvandakaita. Pakaipa.